musunjire apa iwe takamiri anonzi Mafuli Alfred naMafuli baba vake wese vakakwira kudare ndizvo nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo mombe nhatu mbudzi nhatu nehivi $600 nembowo dzako kuitwa nemari yegari. Wakagara wese wakamira sei, wakapfeka zvakabhadhara here? Hapana. Rakasimuka izvi ata pamusoro ichangani inini ndine mwana wangu uyu, mwana wangu unozani unoitwa Joyce Nshuti. Joyce akanga arikushanda kubasa pasitera, akanga achishanda ari pasitera ndokwanga ari basa ari kushanda ikoko. Akatorwa nemwana waMafuli anonzi Alfred, amutora wakazoita wakatorwa muna June 23. Saka wagara naye wakazoita nhamo kumba, mwana webva auya kumba kunhamo, ndopakanotiswana natete vacho kuti angaine pamwe. Saka wazomubvunza nekuti akagara pasi akataura nyaya yake. Agara ipapa vanzi chibva pano bwana kupi uzosaonekwa nababa. Ndasara ndorudzwa natete kuti ndozvadi zvataona pamwana. Saka mashure manjezo akadzokera kubasa kwake uko kwakanga arohwa wacho ikoko atagara hedu. Then muna November mwana uyu akazodzoka kumba. Adzoka kumba akasvika akati baba ndauya. Wauya? Wanzi zvakadii? Zvikanzi kwandandiri ndarohwa uku vandichidzokera kumba kwenyu tozvika tokutora. Nezvauri here izvi? Zvikanzi wadi kukuperekedza kuti zive kuti nyaya yenyu iri kufamba zvakanaka. Pachiwanhu chedu chotinonzi kunotumwa tete kana munhu anouya kuperekedza kuti auye kutora patii nenzira yakanaka. Zvikanzi ndozvaitika. Ngatigare, handingakuti tichibva pano dai. Patagara ndikutsvaga mari daro ndawana mari muna December. Pandati right taugadzira rwedo rwenda kuti kwaungauya vanhu vakawana kuya kuhotera uona mazuva ako anenge akuswededzana angaine 7 months ipapo. Ina handikwanisi kuzoti ndibire nyaya dzako. Kwabva ndatora next door wangu andinotiwo mwana chama ndiperekedzewo ndine nyaya yemwana uyu tidaitideshe kubva taenda kushanga naye. Tasvika kushango uyu takamuti wewe fonera murume wako wanga uchigara naye tione kuti muri kufuirira naye kana kuti hamusi kuwirirana. Saka akamufonera tiri muno masana. Tamufonera afonerwa kudaro avanti yaundigashire pa 10 of pashanga. Zvichokwadi murume wacho akauya ibva takuti iwe chitungamiri isi tikutera mashure. Saka bvaenda pamberi isi vatatera mashure vakasvika vakagara vese vakagara vari kutaura nanyaya dzavo. Tasvika mukomana wanga ndinaye witness yangu handisina kuuya naye ari kurwara. Aibva atati wesvika unzwe nyaya yekuti yakamira sei. Asvika ipapo kwanga wakagara akabvunza zvakamira sei panapo. Akati zvichokwadi uyu ishamwari yangu asi pane zvikunetsa kubva kwangu. Chii? Zvikanzi vabereki vangu vasuka mudzimai wangu. Mudzimai wangu ndewechipiri. Mokutanga ndozvakaita futi ane pamwiri 7 months vakamudzinga. Saka uyu futi ndozvaari vamudzinga futi. Saka kunditi nini ukada kugara nemukadzi wako iyeyu munofanira kuti ubve pano. Saka todii? Zvikanzi nyaya iyi handichagoni kuitsatsautsa ndega. Hendi kuna tete wangu. Pataenda kuna tete waya ndiye akatitungamira kwa tete wake. Takasvika kwa tete wake mukwasha wake. Takasvika pamba paya. Tisauyawo tete tine nyaya mwana tichokwadi mwana tikuziva. Chii chiri kunetsa? Zvikanzi waberekera murume. Tikati natete murume mukwasha wacho hatigoni kuti taure nyaya idzi teta takumbira sapa mangwana tinorwiswa.
Ndozi makapinda mushamba wangu usina kuti usakuzivisa. Tati kumbe tusabugami auyi kana titoenda ikoko. Tunotaura nyaya idzi pamwe chete. Batawa wati aiwa ndeti mutume mukomana iye yadi anodaidza sabhuku. Kwabva aenda kunodaidza sabhuku. Adaidza sabhuku waya wakudzoka amene pakanzvingira sabhuku. Vanoitwa sabhuku vanoitwa Mukamba. Right. Ini adaro sabhuku azosvika ega akati amukomana ati ndikutenda manje andikuya atudi atagara takatagara nguva imwe ndakaudzokera. Totaura nyaya atataura nyaya akabira sei sabhuku. Warume ina kutenderedzera nyaya. Vanhu havanonetsa. Havanzwisisike pavari pavo chaipo chaipo hapanzwisisi. Saka tapedza izvozvo tatoita sei? Tira kuti zive pakamira nyaya. Tikaza ende kupi kumba kwavo. Ndasimudzana nasabhuku nana tete wacho nemukwasha wavo vataenda kumba kwavo. Tasvika kumba kwavo kuya obva wataurirwa nyaya nasabhuku kuti tine vanhu vatauya navo vakamira so. Vakati aisati uiko. Saka wodzokerawo here. Hamene zvakanyengetedzana vari vega. Wachibva wazouya. Saka tataura nyaya yake. Iwo wozopindura. Akanga achipindura ndimai nambuya nababa wacho. Uye haana kuzosvika kumurume wacho. Asi anga aripo ari mumagwera akawanda. Vataura nyaya yake haina kubuda zvakanaka. Tikaona kuti vari kupenga pasi varidzwa nyaya. Kana apa musoro iyi tikuona kuti nyaya muri kutaura iri kureba asi muridzwe nyaya. Isu tauziva kuti hamuchade here mwana wedu kuti muri zvakamira sei pamuri topatinoda kuziva. Tikanzi mwana uyu hazvidi agare pano. Ngadzokera ndimai wacho. Baba muri kutiwo kudii kutorwa namai achibvunzwa nasabhuku. Tikanzi panapa pana nzvimbo. Vatatongoona kuti saka vabereki ndiwo vane nyaya sekunze kwatadii kwataita mwana wavo. Todii. Tikanzi beta mutakurana nemwana wenyu. Ati izvo ndizvo zvatisingagoni. Izvo hatigoni. Imimi kana musingadi mwana wedu, munoita nzira dzechivanhu dzinoitwa dzekuramba mwana wangu ndero. Isina hasi hatiti mwana wedu akaramba. Nekuti hatina chataona chabva kwamuri chekuti makaramba mwana. Saka isi takusiya mwana wedu pano pamusha paakaroorwa. Kana paine chazonetsa tozoona pamberi. Kwabva tadzoka. Mushure mesvondo ndakauya muno mutaundi. Ndinotendera ndasangana naye pabhora. Koiwo kwedi zvikanzi kudzoka ndikuya kumba. Zvaita sei? Zvikanzi ndadzimba futi. Tete waudze zvikanzi kosabhuku. Zvikanzi hanzi yako waudza. Ndikati aiwa ipapo wakanganisa. Waifanira kuudza sabhuku ndadini ndadzingwa. Nekuti iwo nyaya yako iri mumaoko masabhuku. Hazviiti. Vanapa $5. Ndikati dzokera. Ndakufonera sabhuku. Sabhuku ndatidzosa mwana wangu adzoswa ari kudzingwa pamafuri. Ndamudzosa kwamuri imi sabhuku. Handichadi kuti anogara mushanga maeba. Tiri kuuya ikoko. Then vatatanga mazuva mari matatu vatatevera ikoko. Vatasvika kumba kwasabhuku. Sabhuku tauya. Nyaya yangu yandakataura pafoni yatati tisadzisa. Tapedza izvozvo. Zvikanzi saka todii? Ndati hameno kuti moita dare kuti moita tiite nhaurira. Asi handifungi tine nharaunda dzatichaita pamberi pedza takamboita dziya. Zvikanzi aiwa pedza kuzadzisa ndokupedza nyaya. Handiko. Vatatorana vanotaridza makurukota ake vanotonga nawo nyaya dzake. Vataenda ikoko. Zvikanzi panopamba chapapinda. Tikati sabhuku haisi nyaya. Isu togona kutsvaga nzvimbo ino ndeyenyu. Kana padombo kana pamuti tinogara ipapo. Kana waregera kuuya isu todzokera. Kwabva tagara warongotendera wachibva wazodaidzwa natete wacho. Aiwa nditaura nyaya ipei. Mwana wacho anga apo manje. Abva abvunzwa shamwari nyaya iri pano ndeyapo. Uri kuti kudii nenyaya yemudzimai wacho? Tikanzi inini ndazofunga manje kuti handichadi mudzimai. Zvakanaka. Saka kana usingadi mudzimai tinoziva sei kuti iwe hauchadi mudzimai? Tikanzi ndinoda kumupa kupa. Ipe itatora. Ndobva asimuka vaenda kumba kwavo. Kwabva nedhora rake. Kwabva asvika zvikati chiita zvaunoda kuita iwewe tizive kuti waramba chipi mudzimai. Kwabva atambidza mwana uyu dhora. Zvikanzi dare mazvionawo vangotoma ndandaitiwa sabhuku izviro. Vangoshuma mwana baba ndizvo ndaitiwa izvo. Akati hazvidi ndazviona. Saka tochidii? Hanzi apa munogona kutaura zvamunoda.
hapana chakaipa, tipewo nguwa. Right. Isusu mtemo wedu tinodai. Atakaza takutawa. Katika na mwana wetu wa kuramba, mwana kunotonzi kutiro. Tunoita kweli kunyazu. Saka tsodo mombe natu, nembuzi natu. Nemaredio igumu. Wati munopenga ini makazoona kupi izvozvo. Kuna zvakadaro. Maiti wabvati ini ndakarohwa musha muno ndakuzadza musha. Potanga kubviswa mombe inoenda kumusha kwemwana uyu. Ini kwangu kusina kana yakambobviswa. Hakuna zvakadaro. Uyabvato ashama nyaya yakwe. Ukati kana wachitoda izvozvo ndotomboenda kumakomba. 2 weeks usara wagara pana. Ndozodzoka nemari ndozobapa. Mwana wangu alibata apa musoro idari. Tingange tekutandaudza watondo. Isusu takuti tatukwa pano. Chitipaiwo tsamba yekuenda kwashi. Nyaya iri kwashi. Saka ishewe sabukati zvichokwadi nyaya ina ndichagonda itadza. Ukatanyorwa tsamba. Makurukota kamwe wacho ibva wasaina waini. Mwacho ibva waramba kusaina. Kati aisati miriri izvozvo. Tikutodiki tikutei. Nyange zuva ranyura zvari kudai. Tikutokuyenda. Kwabva tafamba netsoka. Tasvipfuura pasitera tingobvunza tienda kune Chironga. Tasvikaiko taona sabhuku kune Chironga Kapondo. Akati zvaramuta batampatsana. Akati yeni yorumika. Ndichazitoita sei? Friday kine matari chachiri chitatu. Saka ndoita sei foni yangu ina mari. Ndikatongoda kudini. Kanzi anaka ndifonere ishe. Foni ishe. Ita zvakudi zvokuita. Abva fonera ishe waya neChironga. Kanzi ichaita kuti munhani asunga awe kudare Friday. Zvino kunoenda ndichangamire kwako kunaya mazuva acho. Kunoenda ani zoranyura chichi. Kanzi itonai zvekuti muite. Itomanidzirai zvekuti muite. Enda munonyorwa tsamba kwamupurisa. Muona kutsamba iyo matumana aende. Kanzi hapana anoenda pakuzwa radika doka. Kanzi kana mashaya ndokutsvagira anodi adenda. Ipaiwa ndiyo wafoni. Vatapuwa foni. Kanzi warume ndatukumbira kuti ndikutumeyo kuti nyaya yenyu ikasike. Ndinzwa kuti munobva kure. Modzokera kwani kwasabhuku Mukamba. Munomupa tsamba iyi. Arari aisvitsa kunani kune vanhu. Obva ndapedza izvozvo. Vatata hapana chakaipa. Ada kubatsirwa ndizvo. Vatapuwa tsamba iya kwekwe. Vatapuwa. Vataenda naye. Vanopa tsamba. Wawapa. Warawaziya nyaya yawo. Tikati ticharari muno. Takudi takutsvaga kukurara. Atanorara hedu pamwe takanorara. Tabva ipapo mangwana acho munooneka Sabbath. Tikashamwari takudi takutungamira kudare. Tanzi dare Friday. Tikati amani mara chikagara amani maswera takuenda pamwe chete. Isi muno nzvimbo iseni. Takudi takuenda kwatakashika. Tabuda takaenda. Friday chisvika dare paratanga. Yaibva yatongwa. Ishawa ibva wapasa judgment yekuti munofanira kubvisa mombe nembudzi 2. Kanzi right ndizvo zvochaita ndogona kuti papasa judgment. Apedza izvozvo kanzi nechichemo here wakati aisaatina. Kanzi koimi nechemo kati tiriona kuti mutombo wedu nematitsonza matiti kanzi idare rangu haribvumirwe zvipi izvozvo. Hatina zvatichatongwa pikisa. Inotenga nezvamadini nezvamatitira. Kwanzi kupera kwaJanuary munofanira kuti muunze zvinhu izvo zvapadare. Bata zvakanaka kwabva tabhadare parapera. Wakanzi mombe imwe chete nembudzi 2. 360 kana iri mari. Saka takazogara kubva musi wacho iwoyo wanga uri musi wa19. Takagara kusvika musi kupera kwaJanuary. Kupera kwaJanuary vatazofona kuna Sabhuku Kapondo. Wakazodiko vanhu vedu vakwasha vedu vaya. Tikanzi havana vakauya nezuva before date redare zvangwanzi vadzoka kupera kwemwedzi. Asi wakakumbira chikumbiro chekuti takundikana tisewe pamusi wa5 February. Zvakanaka. Vatagara. Musi wa6 mandafona inini naSabhuku uya futi. Makazodii? Tikanzi wakwasha ina havana kuuya. Saka toita sei? Tikanzi nyaya yacho ndakati Friday yatikubata iyi tine matare toisa kunani kuna Ishe tozotwa noti kudii. Alright. Friday yasvika ndakabva ndafona futi vari padare kudaro. Sabhuku madii
ndazonzi kudii nyaya yangu. Tikanzi hapana chati chataurika, asi chimbotimira izvi mshana todi tapedza dati tozokufonera. Havana kufona. Zuva rakatevera havana kufona. Vanazotofona ini zuva rakatevera racho. Tikanzi wanonga mapurisa anoenda emessenger of court kunira kunotora pfuma yenyu kutamba kwawo. Saka muchazorwa nesu. Kubva ipapo hapana chakafamba. Ishe ndaizovazosvika pakufonera ishe wacho pachezvangu. Changamire yengu yapapi. Tikanzi vanhu vacho havasikuonekwa. Vandafonera sabhuku kushanga. Sabhuku vanhu vangu vari kunzwa kushaikwa wakadii wakabuda here wakaita sei. Tikanzi vanhu varipo. Ishe vangu vari kunditi hawana vasikuonekwa. Tikanzi hapana yatikuziva asi hapana vanhu varipo. Vandafonera futi ishe muri kuti vanhu vari kunzi varipo vanhu. Tikanzi pamwe mapurisa angu ari kundinyepera. Then pakaitwa Nutrition Day pashango chikoro. Takaenda futi ikoko tasangana navo. Tateera isusu. Vataona sabhuku vati tida kuvaudza kuti kumba kwane muzukuru wenyu. Uye anga atori muchipatara. Kurudiwa mari. Handi ikoko tinotaura. Taenda ikoko tasvika vataona sabhuku. Vatataura sabhuku vakaedza mukwasha wavo. Vataurirwa nyaya zvikanzi handivavipi vavudzi vari pano. Apa vavaudza zvikanzi vari kudeiko kwatiri isi takatopedzana ishe. Takapedzana ishe. Alright, ngatitiyera da. Mutambo wapera vatatsvaga ishe uya apedza wamunodya. Vatamuti changamire totaurawo nemi. Ameno nyaya yedu yapapi. Zvikanzi vakomana kubva paya havana kuzomboonekwa chichi. Tikati achangamire apa tichatenderedzana. Inda kutaura chokwadi kwamunhu. Kana iri mhosva ingaiwe pandiri. Vanhu vamuri kuti havasi kuonekwa. Izvezvi ndadzwa information vari kutoketa foni. Izvezvi kana muchida hende inini. Tinogutsa meso toziva kuti warinyepa ndimi here kuti ndiwa wamapurisa. Tikanzi aiwa hatidaro. Tikati kana zvakadaro yakanaka. Izvezvi ndakukumbira kwamuri kuti mutipotsambe kuenda padare pamberi. Tikanzi mamanyire kudaro. Tikati aiwa ndozvakaona taona kuti dare renyu ringadi radhiyererwa nevanhu vamunogara navo. Nekuti sinobva kuponesa katina basa. Tikanzi aiwa tipo 1 week tiri. Tikati aiwa ini musarai muchiita izvozvo. Asi chatakumbira kwamuri tinoda tsamba yekuenda kumberi. Takuti dare rangu riende kwamama tinotongwa sei. Tikanzi alright. Ndaenda kudaro. Ndinoti sekretari mupurisa anyore tsamba. Then mozopiwa tsamba yekuenda mberi. Right. Tabva ipapo tatobuda hedu vatamira hedu kunze kwegedhi. Pakauya mumwe mudare wasabhuku womumusha. Tikanzi manzi kudiko naishe ndaona makamira naisha. Tikati tikutsikwa-tsikwa hatikuziva kuti chichikutora zvinhu. Tikanzi varume regai ndikutaurire. Mukadaro munogona kupedza nguva kusvika mberi. Madii kuenda kwamambo makore. Pamwe tinenge tadarikirawo mutemo kuti titeedza mutemo. Tikanzi hapana chinobuda baba. Ngatimbodi timboronda tione. Vatauya tadzokera kumba takawafonera futi ishe vaya. Makazodii? Tikanzi zvikunzi mukwasha nyakutorwara chichi. Changamire. Inga kana parufu wani pfuma inorehwa wani. Tikanzi ipapo hameno kuti pari kufamba sei chaumoti ndadi ndadzokera ikoko ndozokunyatsa ukasanyaya. Ko nyaya yetsamba. Tikanzi pandiri kuenda ndovakadzisa tsamba yanyaya yetsamba iyi. Waenda kudare kuya mani tibvatawafonera. Yapo here tsamba. Tikanzi tsamba totonyora muri. Kunyora tsamba musi. Taifunga muri munyorwa tsamba nemapurisa yenyu moya naye marisape ndauya marisape ndodi kutora tsamba. Tikanzi ndiona ndoita sei. Chokwadi yakataurwa nemurume wene nyika chokwadi. Ndakuendesawo nyaya yangu kwamambo wangu. Ndobva ndauyawo panapa. Ndabvunzawo nyaya yangu. Ndiri nyaya yangu ameno ndoitawo sei nayo. Tikanzi nyaya iri panapa munoganga. Nyaya yamang'aro munoziviswa. Uya wadi utungwa. Ndazoti inoda mari. Ndikanotsvaga mari. Ndaenda kumusha ndatsvaga mari. Ndakutaugarawo nemhuri paEaster. Nemhuri dzese dziripo. Nyaya iripo. Tikanzi mari iyi. Inodi unomamara nyaya. Ndobva ndaudza nyaya yangu. Saka muri wakabhadhara chii?
ndinatatu mombe nacho Mombe nacho. ndima expenses angu emari ndakanga ndishandisa chita up and down Imari. nembudzi imwe nhatu nemari ine 500 expense andakaita kuhospital ndakabhadhara mari yekuti mwamuna uya kuchipatara then preparation 500 iyo munoiakaunda sei? Nebanzara sekuti 500. ndandikuitira kuti pane macoverage angu ematransport emacost andaenda uko handina chandakapihwa ikoko ndichifambira nyaya yangu Mari iyo ndakati 120 nechi then $100 andakabhadhara kuchipatara nekuti mwana uya akutswe muchipatara iyo haiendi pamakosti ekariba. Kuchipatara anoenda kumaintenance anditi ndotaura naye mwana saka 120 makosti odare makabvisa mari unokudakabvisa $60 which saka toiti 60 plus 20 yoita 80 ali ndesiyabva yasvika 200. Iyo haana kuuya ari munoti chii mombe nhatu mbudzi nhatu ne200 yemakosti munoti chii Kutambirwa yakadaro. Asi kusauya uchi. anomira makara muchiisa nekuti wakomana wazopera makosi ekutotera nyaya iyoyo unoisa mombe 1 dzinezano mombe 4 alright hapo saka mozoona wakomana Kuti unofana kuenda kuti azive ichiziva mari default avakangobhadhara rekutanga 60 saka makosi enyamu 260 anozotsvaga 60 yekuendesa default kuti asati andotorerwa zvinhu kuti zvausina kuuya nyaya yako yakatongwa saka tatoisa pamakosi nemi kuti aizoende default but tatoisa pamakosi enyu makosi enyaya 260 akari pa 200. Alright. Taura namabharani moti advisor nawo namabharani. Next.